Ichokwadi muri yeZimbabwe tiri paGlenora ndiri Glenora A tinavo mukoma wangu vamuri kuona ava ndo mukoma vari kurwara iko zvino zvibhawa but zvave nani kurarawo sekungoti munhu aita sei akangorara hake but chi munhu akutozvinzwira zviri nani zvokuti apo neapo vanogona kunzwa kuti vaita sei vakasimba vakawanda ngari mukati mekubvunza kuti no life marasta no bvudzi vanochengeta nekuti marasta ndimati muri murasta ndirika vanochengeta bvunzi vanhu vasikana kuri kudya vanofarirawo mafurutso akafanana nemaorenji awa saka kutaura kuno kwatota izvozvo vakararawo zvekuti kuzorora vati iwo kana vakamuka pai munhu anofarira kuita sei kufamba saka kana vakarara so vanoti inguye kumuti ndimbozorora nekuti kana vambomuka vanenge vakuita sei vanenge vakufamba zvavo ndirotenda muri yeZimbabwe ndirofunga kuti ndizvo mukoma vedu ava asi tinotenda kuti Mwari vachaita sei vachaitira zvakanaka vachaita zvakanaka. Right, chiuyai manje ndabva ndatonzi aiwa mukoma wangu torai aiwa angabvuma angatobva ndada kuti tabviwa chinotora handangonzi ka1 torai mukoma wangu makasununguka chovera right ichokwadi muri yeZimbabwe ndofunga maona video rati kubva kutora rere ava ndo hanzvadzi dzake idzi ndo dzati vedu we tanetseka kuti toita sei ndiye murume wamanzwa vachitenga kutaura pakutanga vanasikana ava vachitaura kuti ndoda kutaura in short mati vakaguma kugeza vakatenga kurwara zvigore ripi 2014 ndauna nzara nebvudzi hazvina kugerwa muri kurevera kuti nzara dzavainadzo idzi ndedza 2014 nzara idzika akazotanga kudzichengeta 2021 kubvudzi kubva ipapo kokugeza gore ndauna pachestika kuti vatomboita nguva yekuzvi handitika zvototi ifenichero vakatopinda kana mutoilet pasitire toilet vanotosiya panotosara zvinhu zveblack zvinoratidza kuti zvinobva panyama dzedu even smell chaiyo inotonzwika pabhodhi yavo makagara but kuti tenjiti mwana wamai vedu hapana zvatingazviite tongovhura mahwindo tongocleana tosiya zvakadaro ndiri kuona saka hatubvumi kuti amukleane paipai asi haamesi ake mablankets anoenda ake kuchimbuzi chake kungobuda mumba mopinda mudining oona tv achitoona bhora achitoziva maplayers nyaya munotogona kutotaura motopedza ene maplayers ebhora mukatoabvunza zvebhora saka kubva 2014 hasati abuda gate kubuda kwake gate kutoperekedza kana kuti vainzi vauya nemoto ngogumira pagate wotodzokera asi iko zvino zvemuti akapedzisira rini kubuda gate hatichatozivikane muri kuti ane gore asati ageza saka manje akamboroora here mukomana akamboita here mwana saka munozvifambisa sei munomubatsira nenzira ipi inye kuti munomubikirawo kugeza kwacho hadi maka motochinja makabarwa muri vangani muripo 8 varipo izvozvo mese muripo muri kurarama pane mumwe chete akashaya vamwe vese 7 varipo pana pamunogara muri vangani toti inini sisi vangu ava neni nebradha yangu nemurora wake nevana vedu okay asi family pana pamuri vangani family yedu for now tiri 3 muripo 3 vamwe vari kugara kwavari kugarawo umwe munin'ina wedu ari kuSouth Africa skana ari kushanda weikoko but hapana chiri kutombofamba ikoko family tiri 4 naye ari kurwara tiri 4 naiye ari kurwara saka mambo makambotaya kuzvitsvakawo here kuti kubva pakutanga muti wakanga uri apa uri mumango uyu waingouya kiti dzichiungana ende kiti makambopfuwa kiti here hamuna mbofuka here dzaitori kiti dzaitobva kumwewo pane kiti yamunotoziva here denga iri panext door apa kaundi maitangira kudziona munomu ko pamakadonetsa muti makazozombodziona here kiti
aiwa kuti tinozombodzona kasi sekuti tingori munharaunda kitsi dzinenge dzichingofamba ningo chingotowe kitsi dzingopinda. Saka iye akazoti arega nditeme muti uri kukonzeresa. Dzini ndakatozoti muti tikatiuteme. Vatuteme. Iye ndovatema muti. Achingopedza kutema muti zvikanzi pane zvandiri kunzwa muzeni ndikushedzwa muzeni. Abva tanga kutorwara. Kuita simba rokuda kuti unorova mudhuri. Aitorova nejuraho kuti ichitosheka kudengendeka kudai nezvinene. Pane vanhu vari kuuya pandiri vari kundirwisa. Okay, ichokwadi muri yeZimbabwe tiri kuglenora A andirika. Ndiri kuti inini muri yeZimbabwe kune vari kuda kubatsira andirika. Tinozviziva kuti vakawanda munenge muri mukati mekubatsira ende zviripo zvakabatsirwa vanhu zvakawanda sezvizvi. Muri kuvanzwa mukoma vane gore vakarara mumba, gore vasingagezi, havana kugara varoora, vana mudzimai vanenge vakarara ende zvakawanda zvinorwadza. Zvekuti veukama vari kushedzera kuti no kunyange mukoma akarara sitiri kufamba but takangofanana chikonzero nesuwo jambo vari kushava mukavatarisa vanasikana vakasvika but vari kutaura kuti isusu hatina dzimba andirika. Iwo ukama hwacho nevarume vanotikwanisa kuti vataure nemi vaite dzimba vanotombokwanisa here kusvika vachitaura nemi then mungozodisapia vasingaonani kana kuti havatogari vasvika marelationships otopinda unotowana munhu potential chaichai nanototi unozongoona zvatozongonyarara zvanyararo munhu atokudza kutoti unototaura kuti itahako muvhuru zvazodai kutodisappointwa zvinorwadza apo muchitoperera kuti inga ndandiri honest uchitoti nditori munhu ari right unotozoona kutoti iwo ndiwako unenge wato munhu akaipa pamunhu haachatodi kutaura newe haachatodi kuita seorati imi pachenyu mune vana here vana sisi? Ndine vana vairi. Ndine mwana 1 mumwe chete asi chamuchiripo iko nechekuti amumo mudzimba dzachona ende dzimba idzi makatombodzigara here? Ndakatomugara. Handizika saka ndofunga zvinhu zvinoda kubatsirwa kureva kuti upenyu hwakanaka huripo but nekuda kwezvinenge zviripo upenyu huda kuti sei kuda kubatsirwa kuti sunungukai zvakare kuti tidzokorera nhamba yedu kuti nhamba yedu ingada kubatwa nevanhu kubatsirana ndeipi inoti chi 0772 208 610 dzokorerai zvakare 0772 208 610 aiwa ndinovimba muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira ava ndo masisters emukoma vamaona vakarara varumba ndo vari kurwara ndo vaita kuti tisvike pana pasi ndamona matambudziko dziri kune vese vari kuti muri yeZimbabwe tiri kuchemba kune vanotibatsira tinonzwa maprofita akawanda tinonzwa nganga dzakawanda varoti nevaratidzwa aiwa kune vanozviti vanogona kuuya nesuwo isusu vatori venhavo tiri kuti isusu kana mune zvamaita panapa zvinobatsira hatimiri kushandawo nemi nyika inofanira kuti ikuzivei kuti imimi ndimunobatsira aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ndofunga mungangotenda yenyu muri yeZimbabwe kuti zvamuri kufunga nekuda kubatsirwa muchivatenda vana sisi vangu. Aiwa tinotenda chekutanga ndonyanyotenda mukoma Bhosho vanoita chirongwa ichi kuti vanhu vabetsereke paupenyu vanenge vakaremerwa. Amen. Ende ndinotendawo mhuri yeZimbabwe neavo vatotanga kuda kubetsera vabetsere murudo nemwoyo unoda tinotenda imwoyo womunhu naMwari one namusika vanhu vachatitungamira kuti tibetserwe ndangoti mhuri yeZimbabwe sunungukai mutibetserewo. Aiwa tinotenda sisa muno mashoko here? Tinotenda namukoma Bhosho ngora Mwari vavakomborera mhuri yeZimbabwe muri ngozvinzwira tiri kumbirawo rubetsero tiri kumbirawo kubetserwa nehanzva dzedu aivawo munhuwo anonziwo ndibaba anhingi mukati mekurarama azviitirawo zvinhu zvake munhu ashande nokuti isusu tinobata-bata tinoshandawo but hapana zviri kubuda vanoda kutibetserawo tiri kumbirawo mhuri yeZimbabwe tibetsereiwo vanhu vaMwari tinokutendai. Aiwa tinokutendai pane zvakare ari kuti kwanzi tsukurudzai nhamba yenyu zvakare 0772 208 610 tsukururai zvakare 0772 208 610 ndinovimba mhuri yeZimbabwe nepasi rese vabve pakurwara vabve pautenda nekukosha tinotenda mhuri yeZimbabwe tinokudai mese tinotenda mazvita. Amen.